Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Isitani chokwadi. Ndiko chitano chokwadi. Yes, chapatwa nemo. Kanye pachapatwa nemo. Mwari batsira. Mwari ambatsira. Inini ndiri kwedu kwa Sanza Paterera. Ndakaona paine munhu akatengeserwa kwemurendi papasina mishero, ndabvunza kuti ko sei pakucherwa, ndabvunza vakomana vocherwa ndikati no rendi ine yauziya muyambo. Muyambo wacho inini zvine ndini ndakapiwa kuzi ndifana kutungamira area ineyi. Zvakambofamba sei chimbomirai tione kuti woyi togadziya sei. Vakomana vabva mhanya vambomira vazozi takazishandai vatanga kuti continue. Ndazoona mukomana waya muyambo yakazoenda kwaMaizari. Pasi tibatsirwa ngenyaya yemvura rendi marendi permit. Kuwa maiti chama zamba kazondera ngati no ini zvisina ishe bare kandifonera ishe chakati kaifura inde kwa mama. Saka takachizonza nyaya kuno kuti takatengeserwa takatanga kubhadhara 300 tizobhadhara 400 pasenti. Wakatengeswa nani? Benjamin Madagazi ndio kutsangura kwa mambo wacho ali Benjamin Madagazi wacho wanapo. Benjamin simuka. Makatengesa rende. Mama. Makatengesa rende. Inini? Mai wangu wachifa amba akanitaura kuti munda uyu unopawo zukuru kana ndafa panapa. Saka ana muyamba vazukuru vangu vazukuru ava vakauya vachitaura kuti sekuru tauya tiri kuda pekugara. Ndakaenda navo kuna sabhuku vatakapuwa kuzanonyatsanza. Ndikabhadhara muteto wangu kuna Zanonyatsanza. Tikaenda tikapangidzana. Akamboiti Zanonyatsanza ndi sabhuku ndiya. Ndi Samasere. Ayo. Inini I remember nyaya yekwanyatsanza payakauya kuno tiri pasi pemutano. Ndakataura kuti ona Nyatsanza ndai morongeke moite zvinhu zvese zvinofanira kuitwa. Handizvo kana zvaitwa zvese handizvo mozouya motitaura kuti sabhuku taanaye ndeuyu sabhuku iye mapepa ake oita sei woitwa handizvo zviri pai zviri pamutemo. Isusu pakaitwa meeting kwaNyatsanza Samasere vakati ukupai uyu Zanonyatsanza ndauya naye panapa kuti amirire bhuku rino kuti aite iye sabhuku izvozvo. Saka ndiyo takaenda kushumira. Nai iwe Adnan wangori pomusenda taura pasi pemutano iwe Maxwell inani ndakati chii mati Maxwell ndio unofana kubata ukawanyatsanza magara pasi morongeka semuri monza tsana yenyu naishi dziniwe kuno mapepa oita sei ogadzisa zvinhu zvoitwa zviri pai pamutemo. saka makauya here Hakuna atawaya masamba indinuri naye ndio makazoninyira tufana kushanda pale nini. aripi storage Absorate. Mimi ndiri mwana wa Alexander Nyatsanza. Ndauyawo ne Victoria chigwinyisirwa chaAlexander Nyatsanza. Ndauyawo ne-bitterness yenyaya yebhuku rababa. Nenyaya ino ndio ndaona mukana ndatumwa semhuri. Inini nyaya idzi ndakadziona pana Karangana chivhindi yara. Saka takagara pasi tikaona kuti nyaya iri kurebesa semhuri. Saka hatina kana mwedzi tagara pasi kuti vana vari kuramba vari kunetsana sekuru Zano naMaizarimba. Sekuru Zano una hwindi wake, Maizarimba una hwindi wake. Vari kurwira bhuku rababa. Saka isusu takagara pasi kuti vachapedzisira paita mutumbi pasi. Saka takadaidza Maizarimba tikadaidza Zano. Takagadzika pasi. Nini ndanga ndiripo. Imba yakazara. Saka takabuda nemusoro wenyaya wekuti sekuru Zano ndiye uchawa sabhuku semhuri. Maizarimba woita advisor wake. Why? Imba yaAlexander hatisati tapera tese. Bhuku rakafirwa nemunhu.
rakafirwa iri ririkupedza vanhu. Saka takazoita kuisa musoro pasi tikazwa kuti Ishe wakati batanai mugare pasi. Nyaya iyi irikupomera vanhu vakawanda. Saka todini? Saka takagara pasi semumwe. Saka ndo zvatakabuditsa pamwe chete bvatakubatanidza mumba. Saka takabva tagara pasi bvatanyora tree, family tree. Zvamakaita zviri very correct. Because makaita zviri pai zvatakati muite sei? Asi chinhu chamakaita chiri wrong ndechekuti munhu wamakachuza haatangi kuita usabhuku ndisingazivi baini. Haatangi kupractiza usabhuku ndisingazivi, because already tine position tatakapanda panapa titese kuti ane confusion iripo. Ichaya kuti munhu aripo amboramba aita zvaari kuita. Imi muchigadzira zvamurigadzira, kana mapedza kugadzira zvamurigadzira, come back to me mutori tagadzisa zvinhu zvedu zvamira zvakati zvotopera. But imi manje mabva maenda mobva mandopfuura. Alright, anomuziva bhezanda wacho manje kuti ndisabhuku ndiani? Ini handimzivi. Tiri munzira sekuru. But kamuri munzira mamusikafaniri kunga makutoti atotanga kunga akutosenza basa. Yes, zvamakaita ndo zviri correct. Ndazvifarira zvamakaita handiti. Asi chamakakanganisa ndechekuti mabva matoisa munhu pachigaro imimi. Aiwa tatiri kungotaura semhuri. Patika uyu wakatopiwa zvindi Zanda. Wakatosuma kuna Zanda, wakatopa Zanda muteto. Zanda wakutoya muteto. Chimumirese kuza. Muchataura kane. Ondaurire. Nyaya yekutaura ndiyo nopedzera mashure mambiri ati dambudziko panyaya yakukorwa ini handisiona ende pamataura sekuru pekuti ndabva tapinda kotesapo hazvina nyaya haina kuita zvinhu wakaita beti pane musoro mazondisimudza komiti payapayapa ende mogadzise family tree payapaya zvazvasotoitika kudhara. Dambudziko rinamakwizi pavahangiri madakadzi haana problem muzukuru wake uyu ndiye mutsvaga nyama unoenda kutsvaga nyama bamimu izvazana ini ndati Zanda kana zvakaitika kare andizvo pazvakaitika pacho papo it was wrong andizvo paka zvakaitika kare kacho ipapo hazvina kufamba nechii negwara. Whether zvaitwa izvozvi kana kuti zvaitwa chii zvakaitwa kare hazvichinji kuti zvinhu zvazvaitwa zviri chii zvakanaka. Ndozvanoti chamakakanganisa handisi ndechekuti whether chakaitwa nhasi kana chakaitwa nezuro handisi. Imi pachezvenyu amugadzi chii, amugadzani pachezvenyu kuti nhasi akupuwa ndatomuka ndatosabhuku hazvicho. Because already muri kuona nyaya yako ndeyekuti uyu handisi lendi kutaura neuyu handisi lendi iyo ndeye munhu here kaudai semunhu iprivate land here icommunal area isina munhu here istate land here. Mune wamuya wavo wakasopiwa wakaodhenwa nababa wachiri wapenyu uye ndiyo yanga iri n'anga yemumaraini. Saka sekuru baba Nyatsanza ndiwo wakapa mbuya Madakadzi munda iwowo waitourima ndichikukura kubvira grade 1. Saka chiri kutiita bhita Shumba ngechekuti tiri kuda kuti nyaya iyi mugare pasi semakurukota ndiyo iri kutirwadza because wakafirwa tisu baba haana kupa zvakanaka ende baba wakafa nguva yehondo achifira hondo yeminda. Hatingatongwi nemwana watete wakangoberwa mumusha achingouya wakutozidziyapo. Munonzwa sei sekuru panyaya yakadai? Isusu taakukumbira dare kuti sekuru tiri kukumbira kuti mutitokerewo nyaya iyi kana Shumba mukanditi sekuru manje maonisa pakona kana ndiri sekuru manje kana muda ndikubatsirei sewazukuru munouya kumba togara pasi sekuru nevazukuru wake zvinoti mudare munomu because mudare muno kana matouya munomu kutokutswanya kana ine yako noyamboza unobatwa neyako kana watongouya mudare munomu totokutswanya unobatwa neyako. Asi kana uruziva kuti uri sekuru nemuzukuru unouya kuna sekuru usvika kuti sekuru ndine nyaya yakatibatsirei sekuru wobatsira sani sasekuru because kadzimana yangu uya apa badza
Because inini kana ndakataisa pamberi pavo ndingoona vanhu pane watadza nevagona. Saka handizokuti wagona bai watadza. Hazviiti. Saka ndikuti nyaya yenyu, yes, there is an issue. But tikuti tataisa nyaya yeprocedure. Pane chakaitwa chisiri correct. Imi michiitai chekuwirirana kwamakaita. Maminutes munawo. Maizaremba wacho aripo handiti. Uripo handiti. Zvataurwa nemunini wako ndizvo makawirirana ndizvo. Changamire pamusoro. Ndida Bandu ndachingopinda. Hapana chiripo chekutaura chichokwadi wese zvavari panapa mugubirira nyika. Mirai kana. Inini mukomana uyu munda watorwa kwamadakadzi. Hausi munda wakwamadakadzi. Munda wambuya waizobiya danga. Mbuya madakadzi kwakuzopirwa munda uyu kuma 70 chapter. Saka munda uyu chakaitika ndechekuti takaupa uyu maki wakazondoona pane fence. Imimi matoti makichiendawo ego. Hapana munhu wakaziva kuti zvafamba sei. Maki papi takakutedza kuti munda waane fence ndiani waisa ipapo. Panga pasina zvenyaya dzekuti sabhuku ndiani waisa ndisabhuku. Takutozvizwa muno. Ina handiyo nyaya ndafambira nhasi. Ndine dzangu dzandafambira dzenyu neni. Kwete dzekuti dzemunda uyu. Inini ndinoziva muri dzemunda uyu. Ndizvo here Bhende? Ndiri kukubvunza iwewe nekuti ndini ndakandisabhuku. Ndiri kukubvunza iwewe. Ndizvo here? Haikona kudaro kunyakwa nyaya dzekukwanisa vanhu. Mai wangu na mai danga. Yes. Wakaitirana zvawakaitirana. Yeah. Handiti. Wakaitirana zvawakaitirana. Yes. Kurapa kwaita mai wangu inini. Mai danga obva wapa mai wangu munda. Kuti iwewe ndakupa munda uyu. Mai wangu wapwa munda. Wakati munda uyu ngewe wazukuru wangu. Ndokutaura kwakaita mai wangu. Sematauriro akandiita futi. Kuti iwewe izwa nyaya iripo ndeyekuti zvepakazi ngepa wazukuru wangu. Aisa fenzi muzukuru here. Muzukuru wangu. Aisa fenzi ndiani? Aisa fenzi ndiani? Muzukuru wangu. Ndiani muzukuru wacho? Ndi Passion. Uripi Passion? Uri pana. Uripi Passion? Sumuka Passion wacho. Passion, uri muzukuru wani? Handisi muzukuru. Hausi muzukuru? Alright, thank you. Saka mwaya kudari kuno kuti nyepera. Uri kunyepa ka uyu Passion uri muzukuru. Passion ati handisi muzukuru wako. Passion uri handisi muzukuru wako. Alright, mira Passion. Passion zoka fuka. Sumuka, mira. Sumuka sama. Sumuka. Passion zokorora futi wataura. Hasi muzukuru wangu. Hasi sekuru wangu. Wakatenga munda nditi. Ndakatenga munda. Wakatengeswa mari 750 and $50 yange iri musumo wasabu 700 yange iri panzvimbo pacho ipapo. 700 wakapani? Ndakapa baba. Makapiwa here 700 baba? Ina hana undipa mari. Ini ndakatomupa munda. Ndakamupa munda semuzukuru. Semuzukuru wangu. Akadzi ako ane mawitness ari. Izwa shamani. Hautiiti mapenzi tese baisusu. Zvekuti uyu munhu auti watakakupa mari yake. Andika woramba. Andisi woti muzukuru. Mari yanga iri yekutenda. Kutenda $700 kutenda. Alright. Izwa hii babu. Ndosaka ndona manitaura chokwadi. Guys, chokwadi chinoita kuti uite munhu right. Usanetseki. Ndazwa mama. Izvo watoneka chaibo kundinyepera. Because ungamumanikidza munhu sei kuti hama yako yemunhasi hama yako. Just because uda kunyepa. Because uda kuvhara nyaya. Handisi. Kunyepa. Muutaura kuti munhu hama yangu unotaura handisi hama yako ba. Iwe uti hama yangu. Ndazwa mama. Munhu akuti ndakakupa mari yangu yoti handina kuhayi. Thank you. Ndazwa mama. Unosenze pishamwari unopa munhu thank you $700. Thank you. Ndazwa mama. Ukwazwa mama.
Ndokubarwa mama. Anditi munhu anondinyepera mai. Ndazwa mama. Anditi munhu anondinyepera mai. Ndazwa mama. Saka iwewe zvawakuita manje. Imi mwana azani wana yasanza. Aripiwe mudiki. Zanda aripi? Zanda. Iwe Zanda na azani. Na Chido. Ndiani mwato? Na Victoria. Imimi endai mwaite zvamaita azvo makagadzira izvozvo. Put that in writing more mandipa. Zvamakawirirana kuti zvakuda kuita. Put that in writing. Put that in writing. Ndosaka ndati zvamaita izvozvo zvese. Chizvitai in writing. Then pamunoya nazvo kunopresent. Itai, mirai. Nyaya iyi yamutaura yefamily tree nechi yakatosiyana nechine nyaya yepasi. Ichaizwa later iyi. Andizvo. Iyi toda uyu wakaive 700. Right. We 700 imi mama. Right. Saka iwewe nyaya iri kuti munda wakapa iwe shamwari. Munda wacho. Ndinoguma zvese mama. Urikuguma zvese? Saka chatakuita manje. Iwe chienda kuna sabhuku uyu wandakutaurira. Mogadzirisa nyaya iyoyo yestand iyoyo. Kuti hama dzako dzinofanira kuziva kuti munhu ari pastand ipapo ndiye akauya say they must know. Because usanyepe kana mbuya wako akakuti pada muzukuru wake. Ndazwa mama. Aupi munhu asi muzukuru wambuya stand iyoyo. Ndazwa mama. Ndio kutaura nemuromo wako kuti mbuya akati panopinda muzukuru wangu. Ndazwa mama. mama. Hautinyepera kuti muzukuru. Hazisi right. Don't force munhu kuti hamba yako yasiramba. Ndazwa mama. Because already wakaprejudisa munhu. Wakatuya mari yake. Ndazwa mama. Ende zvawakatoita, it's a criminal offense. Ndiregerewo mama. Land haitengeswi baba. Mazwa baba. Ndiregerewo mama. Land haitengeswi mhosva iyo kutengesa land. Ndiregerewo mama. Saka ndakuti go back. Ende munogadzira nyaya nasabhuku uyu. Wotaura zvamakaita iwe uripo. Batsira mukomana wangu. Chibatsirai mukomana wangu. Zvake zvifambe zvakadii. Zvakanaka. Imi musaite zvomubaba nechi zvese zvamudani. Ndazwa mama mazvita. Chiendai mugadzise nyaya iyi. Zanda. Yes. Yes. Unaona state yangu ya ndini. Hizo zizi kutoa kuna gatatizo ndio. Alright. Wote hapa mpaka chitigadzise pepe na masiri. Masiri asikuchaonekwa kujenga mbele. Ili side ilikuwa noti watu vini. Zanda. Ndati iwewe na Zarimba na Anzani na Victoria. Chiende mugadzise nyaya sevazukuru vasekuru. Ndosaka ndati hama inhikiti usazodii. Chienda yevazukuru vangu endai muite zvandati muite. Then kana paine zvisina kumira zvakanaka mouya kwasekuru tobva tapedza nyaya. Pamusoro izvi ndinoda rangu mazwi ekupedzisira nekuti nyaya idzi dzaiitika ndisipo. Asi takazotobatanidza nevazukuru nene kuti tigare pasi. Ini ndini ndakutoonekwa nevana wasara kunga ndine chamukuru. Mukoma ava wakura. Izvo zvezvo ndati munozoya kumba kwani kwasekuru chikanga mafuti. Chiendai Zanda, chiendai. Baba. Chiendai. Shumba wazi nevana tiri kukumbirawo kuti sekuru mutikumirirewo bhachi reusekuru neumai mumbomire panyaya yeusabhuku runetsana-dzano namaizarimo mumodheni madzimbuya haasiye basa